Father, we thank you for your word. Speak to us, inspire us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyanda verenga ndeya baba vanga vauya nemwana wavo. Saka vauya neripoti vachiti ndakauya nemwana wangu kuvadzidzi venyu. Ane situation yainayo vadzidzi venyu vakamutadza nekuda kwekuti ane dambudziko raainaro. It oftentimes zvinoti zvikamubata zvinomukandira mumoto, zvikamubata zvomukandira mumvura to destroy him. So pano ndine mukomana auya naye kuna Jesu na baba vake. Aiva ne challenge. Aiva nemweya wokudona. Ndofunga nerimwe kutaura tinoti pfari kana kuti fits kana kuti epilepsy. So aiwira mumoto, achiwira mumvura. But baba chavakadiscover chavataura apa ndechekuti oftentimes pazvaimukandira imomo it wanted to destroy him. But the boy was still standing. Baba vane report yati iyo, I brought this boy to your disciples. Aine situation iyo hii. Asi vakamutadza. Ndibate two sides. Mweya uri mavari ndiwo kusatenda, kusa appreciate chimwe chinhu nyangwe dambudziko rari asina kupera zvairamba zvichimuisira moto nemumvura. But panyorwa kunzi to destroy him, zvaimukandira oftentimes imomo to destroy him. Kureva kuti the real agenda vaiziva kuti mweya yetsvina yakabata mwana neurwere nemari kuira moto nemumvura, purpose ndeyekuti mukomana uyu aparadzwe. So the boy was still standing despite kuira mumoto nemumvura. Life inombodaro ufunge. Pane paunowira mumvura, pane paunombowira mumoto. Muma situations asiri favorable ausingadi. Ekuti nekumwe kutaura matambudziko aunodonha maari achingochinjana matambudziko kukuisira pasi. But nenyaya yekuti baba vauya vakaunza mwana uyu kuvadzidzi vaJesu, havana kuona kupera kwechinhu ichi. So varikuita sekunge vari kuuya necomplain. But vasati vacomplaina chimwe chavaifanirwa kuona kuti zvichida kana vadzidzi vakanamata nemwana uyu, pakabviswa mweya wedistraction. Nyangwe zvairamba zvichiti zvikamubata zvomuti mumoto nemumvura, but the boy was still standing. Rega ndimbotaura pamusoro penyasha kana kuti grace dzine malevels nemadimensions. Kune dzimwe nyasha dzekuti hautambire mari yakawanda, but Mwari vanokupa favor mushoma yauinayo to have a stable and a better life. Kogoita dzimwe nyasha dzekuti unoelevatwa to a level yekuti wakutobata mari zhinji zvinhu zvichiendeka, but pane nguva yekuti unogona kubata shoma wakaputirwa nenyasha neropafadzo zvinhu zvichiendeka. Ipapo pakubata shoma you always complain kuti dai ndawanirwa nyasha ndabata zhinji ndapromotwa, financial door ravhurwa. But uchitadza kuona kuti salary shoma iri meant to destroy you, to give you headache and problems. But iwe hauna headache, hauna problem pashoma yacho. Izvozvo zvakabviswa naMwari nekuti vakaisa nyasha muzvishoma zvaunobata to an extent yekuti you cannot explain. Kana uriwe Maria unotambira responsibilities auinawo nezvaunokwanisa kuita nekuachiva pashoma yacho, unotoona kuti kana ukatotora peni uchida kunyora pasi uchida kuweka kuti unozvigona sei unoshambisa sei, you can't explain. Asi pari kuraramika zviri kuendeka. But unobatwa nemweya wekucomplaina kuti vamwe vanotambira yakawanda, vamwe vane maconnections, vamwe vanozodii. Hauna maconnections, hautambira yakawanda, but Mwari vakabvisa kunyadziswa, kusemwa nekutukwa pashoma iyoyo. There are better things happening in your life zvaunofanirwa kutenda Mwari. Pastor wenyasha Vengere, see you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha. Lydia Yokai, God bless you, God bless you. Patience Mandev, Margaret, Lorraine, James, how are you doing? God bless you. I hope I find you well. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. So pane nguva yekuti une zvaunotarisira, une target, une chinangwa, une zvikuru zvaunotarisira kuti dai zvaitika muupenyu hwangu, dai ndaenda pa this level, ndaigona kusangana nezvakati. But uchaona kuti uri pa lower level iroro
vamwe vako vari mulevel sewe iroro repasi vasina nyasha vanotoshamisikawo kuti unozvigona sei, unozvifambisa sei, nekuda kwekuti zvinokuwisira mumoto kuti utsve uparare, zvinokuwisira mumvura kuti unyure, ubva watoitwa watotadza kufema, ubva wafa. Baba vati oftentimes it cast him into the fire, into the waters to destroy him. So the boy was still standing. Distraction yanga yabviswa, but havasi kugona kuzviona. Vari kungoti ndakauya naye kuvadzidzi vako vakamutadza. Mai wenditapera, good morning to you, God bless you. Peggy Karen Mpofu, how are you doing? God bless you. Mulake, how are you doing? God bless you. Marevakitire Nyasho, Marco Kamvula, Dola Madare, God bless you. William Mambana, God bless you. Tinashe Gotora, God bless you. So chirimo muvanhu ichocho chekuti wakaipa unesa distraction pazvinhu zvaunofana kumbotenda Mwari. You will always be a person anongocomplainer. Taagorera pera handina chandakaachieva. Do you know kuti kune zvaida kurwa neupenyu hwako? Besides kuachieva nekubata zvimwe zvinhu mulife, kune chaida kubata upenyu hwako, kune chaida kuuraya relationship yako, marriage, kune chaida kuuraya basa rako, kune chaida kuuraya utano hwako, chakabviswa naMwari. Iwe hausi kuona izvozvo, une chichemo chekungoti but my target was this. Of course you missed that target, but you know that you were also targeted. Apostle Shoko, good morning. Yvette Mundopa, good morning. Alice Tsuku, good morning. Phil Majanga, good. Lucy Jackson, how are you? God bless you. Edith Jiwayo, how are you doing? Moses Zengeni, Messi Mambeu, Maxwell Mbeya, may the good Lord bless you. Chiwai Maxwell, good morning. God bless you. Simon Maija, may the good Lord bless you. Thank you so much for such a testimony and feedback. Simon Maija, God bless you. Joseph Kembo, how are you? Trust Singer, Edith Jiwai. So guys, amadzangu ndoda kuti munzwe nyaya iri panapa. Baba report iri pana, I'll read again. Mark 9 verse 22. And oftentimes it cast him into the fire and into the waters to destroy him. So, destination urongwa wezvaimubata zvichimukandira moto nemvura was to destroy the boy, and the boy was still standing. Kuzoona atokwanisa kuuyiwa naye kuna Jesu iye akambokandwa moto nemvura, zvorati he was a survivor. There was grace upon his life dzakamupa kusurvivor despite kukandwa moto nemumvura macho. Iwe wanga une target yegro zvawaifunga ndo zvawaitarisira, but chinzwa this other side. Pane zvanga zvine target against your marriage. Pane zvanga zvine target against your health. Pane zvanga zvine target against your life. Izvozvo hazvino kubudirira against you. But you overlook that. Osara uine mweya wekucomplainer. Kuti but ayo wakandina kubata target. Sometimes chinokupa mweya wekucomplainer, you look at your friends, you look at others. Oti but we do this together, tinoshanda pamwe chete, tinoora mari yakafanana, tinozodai, indakatoti fundei kuvadarika, but indavachiva ichi neichi. Stop comparing yourself with others. Atina kufanana. Kwatinobva kwakasiyana. Zvikonzero Mwari vanotendera kuti zvitike kune ava asati zvaitika kwauri. Mwari vane zvikonzero. Remember, Mwari vanoziva ramangwana. Munhu anofunga ramangwana. But God knows. We only think about tomorrow. We are not that sure. Understand this. Zviriko zvanga zviri meant to destroy you. Une accident yawakaburitswa naMwari. Hauna kupinda nemairi. Mwari vakakunzvengesa, there was delay or something else chakaitika. Warega kutravela nevanhu ivavo ukaregera kupinda mubhazi iroro mumota iyoyo. Pane pawakanonoka kusvika ukasvika patoitika accident. Zvese izvozvo hauna kuzvinyora mudhayari ka. Saka haugoni kuti apa ndakaponeswa apa ndakanzvengeswa. Chawakanyora mudhayari iweyo
chaunga wakanyora mudhari mako matargets yema-achievements awaifanirwa kuwana nekubata. Prophet Jephthah said, how are you? God bless you. So those atiri as humans, nature yedu inotiudza kuti ita dhari rako, nyora magoals nematargets izvinhu zvaunoda kuachieva mukupera kwegore. Then gore rapera hapana kana one chakabatwa chiri ukaachieva, kwapinda mumudd yekunyara, mumudd yekuzvitongesa, mumudd yekuzvipa mhosva, uye nekusabvuma kuti Mwari vanga vainewe. Unonzwa sekunge Mwari vanga vakakusiya, hameno next year Mwari vakakuwanira nyasha. I want you to see the other side today. Like scripture andaverenga in Mark 9:22. Oftentimes it cast him into the fire and into the waters to destroy him. Target yanga iri kudestroy kwemukomana. But mvura nemoto zvakamisa target ye destruction. So there are times yekuti kune zvaito target kwawo against your business, against your career, against your family. Satan zvaakatokundikana against you. Iwe uringotarisa zvawakakundikana kuachieva. Hausi kugona kutenda Mwari kuti so ndatadza kuachieva izvi, but I'm still standing. My marriage is still standing. My career is still standing. My family is still standing. Izvozvo unozvitora for granted. Unofunga zvingoriwo normal. Why? Because mamwe ma-realms ari spiritual anokuataka haukwanisi kumaona. Baba Spencer Mandija, kwakadiko munhu washe. Happy to see you online. Murichengetwe, Mwari vakuitire nyasha zvikuru, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. Thank you so much. Thank you so much. Ndafara kukuona online. Mwari vakuropafadza itinotenda. Shingai Tsengera, Molin Magazine, Elokadia Mashandure, Minister Hebet, Rosaniko, how are you? God bless you. Okay, munwashe ndiana kushandisa account ya chipema mari. Okay, Minister Hebet, kune ghost account ari kugadzirwa mostly nema Nigerians. Ekuti vanenge vachiita kunge vari kunamatira vanhu vachikumbira mari. Ndakaisa madisclaimer kakawanda, but they are still doing it. But ndozviripo ghost account ari kushandiswa kutsvaga mari. Please ignore or block them. Frank Jaya, God bless you. Peter Chikwanda, how are you? Kwakadiko South Africa. Albert Chitsa, Godfrey Shumba, Russell Zunde, Precious, how are you? Sosana Jachi, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Chipo Matandira, God bless you. So, message andinayo nasi. Why are you looking muidari and you begin to complain or to cry or kunetseka kuti ndandine matargets aya gore ratopera hapana ndaachieva, dai Mwari andinzwira tsitsi, Mwari andiwanira nyasha, zvangu hazisi kufamba. Fair and fine as human nematargets ako ese, you'll be disappointed kana usina kubuda sekudaro. But there is space and room for you to thank God in this year. Why? Because iwe wacho wanga une matargets, you were also a target. You were targeted. Zvinhu zvawakanzvengeswa zvasina kuona, but zvimwe zvacho wakazviona, zvimwe zvacho unozviziva. Nevanhu vacho vamwe vacho vanombomanifesta, vanombotaura pane zvakawanda zvinoitika, but izvozvo nokuti hazvisi mudhari, hazvisi mumagoals, hazvikumuvhe kuti utende Mwari. But I've realized kuti baba kana vati, it oftentimes it cast him into the fire, into the waters to destroy him. Which means the boy was also a target. Nyangwe baba ni mwana wanga vane target yekuporeswa, but mkomana wanga ari pa target, pa radar yemwe yechina. Winnet Angel Munyoro, good morning to you. Albert Mukaro, may the good Lord bless you. May Momaramba, God bless you. Simbarashe Mashaka, Sekai Mangoma, God bless you. Shingisai Tsengirai. So sometimes we forget tinokanganga, tongo complain, tongo chema, tozvidemba. Why? Because we compare upenyu hwedu nevamwe vanhu. Uye tinofunga kuti kana ndisina kuachieva chineichi, ninga akaachieva ndatorombe ndatobenzi. Ausati wanzwa vanhu kuti vane masayings aye kuti chini chichaflada zvekuti asina irombe. Such a statement inopa pressure. Inopa pressure iri unnecessary. Hatisi tese tofanira kuita izvozvo panguva ino. Ufunga upenyu hwedu hwakasiyana nyangwe tichigara pamwe chete tichitamba tese. But destiny, ramangwana rako, upenyu hwako, we are different. Lloyd Chamba, how are you? Olivia Msekiwa,
God bless you. AFM City South Assembly for Mona. Muriseiko Amadzango, Muriseiko Church, Muriseiko Mfundisi Dorobeni. Thank you so much. Dorcas Diamond, God bless you. Margaret Lorraine James, God bless you. Patricia Mazive, God bless you. Simbarashe Chiripanyanga, Romans, Emmanuel Tinashe, how are you? Primrose Vimbainashe Mutetwa, good morning to you. God bless you. My Savannah, God bless you. So that's the message today, guys. Wangaone target. Yezmwe zvinhu sina kuzadzikisa kana kuwana mulife mukati megore rino zvakuri worried. That is very normal as human kuva worried pazvinhu izvozvo. But check the other side. Unombozviziva here kuti spiritually or physically iwo futi wangaone matargets ako, but wanga uri part of the target devil to destroy your marriage, your career and your health. Nokuti Mwari vakunzvengesa, nokuti Mwari vakuvhikira dzimwe hondo dzausina kuona. Kucomplainer kunobva kwanguva naturally mauri kuti ndakatadza kuachieva izvi neizvi neizvi. Baba vauya kuna Jesu, mwana wavo zvikamuisira mumoto nemumvura zvirikuda kumudestroya. But pavauya kuna Jesu vari kuuya nemweya wekucomplainer. Ndakaya naye kuvadzidzi vake vakamutadza. Wangu nyange vadzidzi vakamutadza, but distraction yacho yakamutadzawo. He was still standing despite kuti anga aiswa patarget na devil to be destroyed. Usati kurongeka kungwara kana kugona kuti zvinhu zvako zvichiri intact, family ichiri intact, marriage ichiri intact. There is grace pazvinhu zvese muupenyu. Despite kurongeka nekungwara, nyasha dzikashaika pachinhu ichocho, uchenjeri hwemunhu haushande, kungwara kwemunhu hakushanda, asi kuti inyasha dzaMwari. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, rudo rwaMwari rukuvhumbamirei, favor yaJehovha ibate pamusoro peupenyu hwenyu. Father, I pray over the viewers. Mukupera kwerino gore tinokutendai. Tinokuongai nekukupai mbiri Baba. Zvatakaronga zvikasabudirira, asi tiri pano nekuda kwenyasha muchengeti nemurwiri weupenyu hwedu. Ndanamata nehama dzangu Mwari, dyarai moyo wekutenda, a spirit of thanksgiving. Chengetai mhuri dzavo mukati this festive season. Pavanofamba Mwari, pavanoshanya nekushanyirwa, ndataura Baba nyasha dzenyu dzivachengete. The covering of the blood of Jesus upon their families, upon their lives. In the mighty name of Jesus I pray. Amen. So God bless you people. God bless you. God bless you. Nyasha dzwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Chigarai mweya wokutenda nekuremekedza Mwari nguva dzese. Nokuti tine dzimwe nyaya dzatinotora easy for granted. Tichichema kuti matargets edu, urongwa hwedu hazvina kubudirira. Asi wakaipawo haana kubudirira. That's why we are still standing. That's why the marriage is still intact. That's why the business is still intact. Iwe wanga une target yezvinhu zvawaida kuita mukati megore rino hazvina kubuda saizvozvo, but hazvikutadzise kutenda Mwari nekuda kwekuti iwe nyange wanga une target ikasabudirira, Satani wofuta akakuisa patarget haana kubudirira. That's why you are still standing. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Bye bye for now. Cheers.